Vakomana vaya vanotaurira mukomana Boom Shogeza vaya vachireply vakomana ve the regime. Now we are seeing kuti as people fear kuya vachitaura chokwadi, vakomana vakuya vachigadzira maghost accounts, vachigadzira maaccounts anozikanwa nevanhu kuti aiwa kunyange vanhu vakada kutsvaka munhu iye havambomuwana. Panapa vari kuuya vachireply vakomana ve the regime pakufaya kwakaitiwa mukomana Boom Shogeza from the ruling party. Aiwa panguva ine patiri kuona kuti chaos in the regime panguva ino yazonyanyisa. Zana pina masvika kudanyiro panapa kuti subscribe like on the bell icon. Vakomana ve anti 2030 vanobuda panapa vachinyora vachiti chasing me from ZANU-PF will never stop me from doing what we are planning. Iye Emerson akatombodzingwawo akadzoka, so I will not be moved an inch from executing our mega plan. Zimbabweans, wake up and let's join hands and to move Mnangagwa out of State House. The signal is coming. Ndomasvika varikuya panapa vachideliver vachiti aiwa we are planning a mega plan. We do not know kuti aiwa mega plan vakomana ava iri mbori yei. Panapa tichiona aiwa vachiuya vachitaura masviko ekuti they want to push out the Zimbabwean leader. Vachitaura masviko vachiti aiwa the signal is coming. Mashoko arikuya panapa achideliverwa nevakomana veanti 2030 patiri kuona kuti the descent iri kuitika. Kufaiwa kuri kuitwa vakomana maloyalist ageneral vasati kwakamboitika. Mashoko ari kutenda pasocial media vanhu vachitaura mashoko vachiti aiwa vakomana you must also bear in mind kuti aiwa kufaya vanhu uku kwazopedzisira kwazokonzeresa another coup. Zviitiko zviri kuitika nyika yeZimbabwe kuti vanhu panguva ino they really know what happened kumasure. Nawo vakungotarisa kuti aiwa isi tazvijaira zvakamboitika, nawo rega tingotarisa tione zvichasvika kupi. Ngodza mafunguro enyu noti kuri pamusoro pechitiko ichi. Panguva ino vanhu pari kuona kuti the regime, the ruling party ZANU-PF yazikana kuti ndobato rakabatana, ndobato rine runyararo panguva ino richizotanga kubvaruka nekuita mamvemve. Tudze mafunguro enyu pina comment section medu. Tudze mafunguro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.